Makadii makadii mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare e, muzuva ranhasi tiri mudare raChiremba Samson e, mhuri yeZimbabwe e, tanga tichingoona tichinzwa e, pasocial media e, zvakawanda zviri kuitika mudare ramadzibaba Samson e, zvinosanganisira nyaya dzenyuchi haa idzi nyaya dzanetsa e, regai musangana namadzibaba madzibaba makadii bwino makadii zvenyu Aiwa isu tinofara. E, madzibaba tine nyaya e, yatiri kusangana nayo e, yatiri kubvunzwa nevanhu e, vanhu vari ku it's like mazuva vainyanya kuona estereki vainyanya kuona makapfeka magemens e, izvezvi e, it's more like vanhu vari kuona makapfeka zvechivanhu hameno handizive kuti mungava nekuda kupatsanura here kuti ruzhinji rwezimbabwe runzwisise Ya, matsananguriro andingaite nhau ndeyekuti eh, muchiona ndaimboshonga nguo ndozonge ndakushonga nguo dzepasi chigare dzakafanana nenguva dzematare zvinoreva izvo kuti kune nguva inenge ichitaura mhepo dzepasi kwoita nguva inenge ichitaura mudzimu unoyera saka nguva iyoyo kusiyana kwayo ndokunoenderana nenguvo dzandinenge ndichishonga zvichienderana nekuti zviriko izvozvi zviri kudii zviri kuda chikaranga chakawanda here kana kuti dziri kuda zvechechi Alright, ndingava nemubvunzo yavo zvinofambirana here ah, nekuda kwekuti vamwe kumasowe ndakambosvika kuna vamwe vanenge vachiti ah, e, munhu anogona kunamatirwa nemudzimu e, ozopedzisira akuprofita zvazvinoita ndezvekuti Eh, pane mhepo chinonzi mhepo chinhu chinotaura pane wese anenge akachiviwa nechikaranga chechivanhu kana kuti nezwi remudzimu unoera saka zvazvinoita manje ndezvekuti hakuna chinonzi hachipindirani zvinhu zvese zvinopindirana nekuti vaprofiti chaivo vanotozviziva kuti pane mweya mutsvene ndo pane mudzimu unoera Saka zvinhu izvozvo chero zvisina hurombwa zvakabatirwa kana kupakatiswa chete, zvinhu zvinenge zviine zvinenge zvakachena zvinofanira kunge zvichiyanana. Zvikasatoyanana zvinoreva kune imwe mhepo inenge isiriyo yechokwadi. Alright, madzibaba rega tinyatsopinda e, panyaya yenyuchi. Nyaya yenyuchi yanetsa. Pane pamwe patakaona makabata nyuchi ah, dziri mumaoko E, mungatitsananguriro here toda kunyatsonzwisa panyaya dzenyuchi kuti zvinonyatsofamba sei ah, matare amunenge muchiita e. Nhau yenyuchi iyaya imhepo dzinoshanda senyuchi. Mhepo idzi ndodzekuti vapenyu vakauya vachida kubatsirwa nematambudziko akafanana nekubirwa kwavo tinogona kutumira nyuchi. Angave kana kuti atorerwa murandarume ana marwei tinozotumira zvekare nyuchi. Nyuchi idzi ndedzangu ndinokwanisa kunge ndichirarama nadzo mukati medare munomu. Eh, kuuya kwese kwamunenge muchiita nekuuya kwese kunapere panapa vanouya dzirimo mukati medare. Saka nyuchi idzi dzakangofanana nemhepo dzandinotaura nadzo inini kana ndichinge ndakuda kubatsira vapwere vangu vanenge vaine matare akafanana nematare anenge akati remei kufanana nematare akaita kuti munhu anouya achiti ndava nemakore eh, ndichinge ndichivimbiswa pfuma yangu but pfuma yangu inini handina kuipiwa kana kuti ndakashanda asi handina kuzopiwa pfuma yangu eh, munhu uya akutoda akutotaura zvekuti dzimweni dzenguva vamwe vanenge vakutoshidzira vapwere kuti vasange vachibvunza pfuma yavo kana kuti vanenge vachinge vabirwa Saka nyuchi idzi ndinokwanisa kutaura nadzo sekuti imhepo yemishonga yangu yekuti inini ndikadzidaidza nemazita adzo dzandinoda dzinouya pandiri zvichienda. Saka makawana inini ndaikwanisa kutaura nadzo dziri pamiri wangu nekuti zvazvinoita ndezvekuti vapwere vaingoona vachinzi nyuchi dzabata nhingi nyuchi munhu azoonekwa kanomotora nenyuchi achinzi akaba saka vapwere vaigara vachizvitsanangura kuti ah, isu hatisati tamboona chiremba vachitaura nenyuchi dzacho kana kuti dzichiratidza kuti ndedzavo Eh, ndichibva ndavaratidza kuti inini ndini munhu aikwanisa kunge achibika kana kuti achipa vapwere munyika ino yeRhodesia eh, nyuchi idzodzo. Saka nyuchi idzi ndedzangu ende inini ndinokwanisa kutaura nadzo dziri pamiri wangu chete. Alright. Uh, ko vari mhiri yemakungwa e, zvichida ndabirwa ikoko e, pane zviri kuitika e, vanogona kubatsirika here uh, nenzira iyoyo yenyuchi kana kuti e, neimwewo nzira yekuti vabatsirike mamatambudziko avari kusangana nawo ikoko akaita sekubirwa Eh, hakuna asingagoni kubatsirwa. Chero achinge awimbisa ataura nachiremba chete obva ayanana nachiremba eh, achiti anoda kubatsirwa nedare renyuchi. Zvinoreva izvo kuti tinotodzitumira panapa dzotoenda ikoko dzotonoita basa radzaenda kunoita. Kana zvichinge vayanana vachinge vawirirana nemunhu wake achinge adzoka vanotsanangura sekuchaya kwavanenge vaita runharembozha pakati pedare saizvozvo inini ndinoenda zvekare ndichinotsanangura eh, nenyuchi dzangu kuti dzidzoke mukati medare muno saka vanokwanisa kubetserwa hazvinei kuti uri kupi uri kupi nyuchi idzi dzinotofamba nemhepo dzakafanana nemhepo tinongodzitumira dzoenda kwadzikuda kunzi dzinoshande basa radzo nekuti ndo radzakavinga mudare muno ya aiwa panzwisika eh, Ndaichida kunzwisisa pane nyaya e, mazuva ano ayi ndo yazonetsa e, pamwe pamuri kuonekwa muchibata zvikwambo muchiita sei muchiita sei muchiita sei ah, mungatitsanangura here kuti zvii ah, munonyatsobatsira zvanyatsoita sei Vaye vanobatirwa zvikwambo kazhinji ndinowanza kufarira kubata zve vanenge vauya nazvo vachiti ndezvavo havachazvida zvakuvatambudza vakabata makare kare kana kuti vakabatiswa nehama neshamwari nekusaziva eh, vanhu ivavo ndinokwanisa kunge ndichivabatsira nenzira dzekunge ndichibata chikwambo ichocho kuti mwana yange achisara achipindwa nemhepo yakachena kana nemhepo yakanaka nekuti zvikwambo izvi izvi mishonga inotogadzirwa mumatare saka isusu tega tisi tinokwanisa kunge zvekare tichinge tichitaura nayo sekugadzirwa kwainoita tichinge tichiizorodza saka nhau yezvikwambo iyi inhau yatiri kuita zvikuru mukati medare muno tichiita kuti vapwere vange vachipona nekuti dzinza rinenge ratambudza chimwe chinhu munhu anenge achitochiziva ega otoega oti ainini ndakabatwa ndakaromba asi zvinhu zvakunditambudza handichagoni kurarama nazvo ndakakanganisa mhiko dzandakapiwa kwandanga ndakapiwa eh, dzimweni dzenguva oti kwandakazvitora zvinhu izvi eh, vari ikoko vakuramba kuti ndizvidzosere kana kuti dzimweni dzenguva vanenge vachitoti ana godobori n'anga kana mhondoro dzinorombesa mishonga dzinenge dzakaparara sekuti nyama yemunhu itoriwo nyama inoparara ine nguva e, mhepo ndo inoramba ichitenderera saka izvozvo zvega zvinoita kuti isusu tinge tichisunungura mupwere nenzira dzekubata zvingave zvikwambo zvidhoma kana mhepo dzimwe dzakaipa dzakawanda wanda Alright. E, ipapo sekuru ah, mubvunzo vanoda kubvunza e, ipapo sekuru e, hamuzotiwe here E, pane vamwe ka vanogona kuuya nerweseri kuti haa sekuru inini zvinhu zvangu zviya zviya haa sekuru ndongodaiwo mamandidzosera e, sekuti pamwe imhuri yauya mumhuri mune mumwe munhu akarema obva abatirwa ozoda kudzoka kuseri Imi munoita sei ipapo? Vazhinji vanotodzoka nekuseri vachida kuti vatore zvinhu kana kuti vachida kutora zvinhu nekuti mumwe anogona kutorarama nezvinhu izvi makore kana makumi kana kuti anogona kurarama nezvinhu izvi e, makore mashanu nemamwe nguva anogona kurarama nazvo zvekare makore mana saka zvinoreva kuti mwaka iwowo e, unenge zvinenge zvichimupa kana pfuma saka anogona kuona sekuti zvinhu izvozvo zvikatorwa nenzira dzimwe dzisina kunaka haachange achirarama semararamiro ake asi isusu hatigone kunge tichikudzosera nekuti zvinhu izvi zvinowanza kutozvibata ipapo tobva tatozvipisa vapwere vemhuri vese varipo vakaungana vakuru navadiki kana tichinge isusu tabata tichinge tabata isusu zvinhu izvozvo zvinoreva kuti hazvisisinei nekuti zvidzokere kwauri nekuti tinenge tatotyora mhiko iyo yekuti hazvichafanira kunge zvichishanda nekuti zvinenge zvaenda kuseri kwemuko wematare muko wematare hautendere ungava wauya kunoromba kana wauya kunobata muko wematare hautendere kuti kunge kuchideurwa ropa nekuti dare haridi ropa saka ukakanganisira mhiko iyoyo ine dzimweni dzenguva inenge yakudya mhuri kana kuti inenge yakutanga kutambudza vapwere zvekare nenzira dzakawanda wanda dzekuti vamwe havacharoorwa vamwe havachaenda kumabasa vamwe dzaamombe dzemashanga vanongotenderera kudzungaira kumhemhaira nenyika Saka kana zvinhu zvichinge zvakadaro manje zvinoreva kuti zvinhu izvozvo hazvisisina mutemo. Iyo mhepo isisina mutemo haitenderwi kunge ichirarama iri pamutumbi wemunhu kana kuti ichirarama ichishandiswa seupfumi kana kuti ichishandiswa semushonga ungararamise vanhu uchitambudza zvekare verudzi nevedzinza. Ya ipapo mangotibatira mumwe mubvunzo wanaida kutobvunza e, nenyaya idzodzo dzekushaya dzimba Haa ndodzimwe nyaya dziri kuti netsei dzedzimba mabasa chichichi haa ndonyaya dzazvinoita manje panhau yemisha iyi yemishando yemaoko. Zvinoita zvinokonzereswa nekunge mumusha menyu mukaita anobata obva ati iye anoda kushandisa chipo chevese vari mudzinza kuti anga achiita pfuma. Vanhu vanokwanisa kunge vachirarama vasingawani mabasa asi nekusaziva havagone kunge vachiziva kuti aa izvi zvinhu izvi zviri kukonzereswa nekuti kune abata mumusha. Naizvozvo zvekare zvimwe zvikwambo zvinotonzi zvinotobva zvatsanangura kuti E, isusu tinoda mudzimai. Saka kana zvichida mudzimai, vanasikana vazhinji vose vanenge vakushandiswa nemhepo iyoyo. Saka hakuna mwanasikana angange achiita dzimba mbiri. Saka dzimba idzodzo dzinenge imba iyoyo yaanenge akapiwa nechikwambo inenge ichiverengwa chinzi ndiyo imba yake. Saka hakuna anogona kunge achirarama naye kana kugara naye. Saka idzodzo dzinenge dzitori mhepo dzekuti haufaniri kunge uchirohwa nekuti wakarohwa nechikwambo uri mukadzi wezvivanda kana kuti uri mukadzi wenyanga madumwa kana anagondwa. Alright, yeah. E, tiri ipapo e, pane pamatira ekuti munhu anoshandisa zvipo zviri mudzinza e, vanhu ava vavane kakuona here kavanogona kuita kuona zvinhu zviri kumberi kuti a ah, munhu uyuyu zvinhu zvake e, ane chipo chakabatwa mumaoko e, zvichida achiri mwana. Zvazvinoita manje Hakuna mhepo dzinoona semhepo inoshandiswa nemuroyi. Mhepo iyi zvadzinoita ndezvekuti iwewe unoyanana nematare uchinge waenda mumatare. E, wayanana nematare chinokonzera kuti iwewe urarame mumakore ako usina kubatirwa mhepo asi usingapfumi inhau yekuti iwewe hauna ravanoti laki riya riya kana kuti gwezva. Kana iwe usina gwezva kana laki riya zvinoreva kuti haugone kuita zvinhu zvinobudirira. Saka kuuya uchinoromba zvinoreva kuti iwewe wakundikana, izvo midzimu yako yakundikana kukushavira. Saka isusu tinoshandisa mweya wevakaparara. Ndo zvinoita vari mumatare, vanotonotsvaga mhepo yemusha waitonge uchinzi kwaishaviwa zvakanyanya. Kune dzimwe mhepo dzinoshava e, dziri pamitumbi yevadzinenge dzachiva. Saka mhepo idzodzo manje dzekuti vanobata vaye kunoshandiswa zvikwambo nedumwa nemhepo yevanenge vakaparara. Saka mhepo iyoyo ikashandiswa, mhepo yakaparara inotoziya pane pfuma, inotoziya pane chipo. Saka zvainoita manje inoenda yonopinga chipo chese chevari mukati merudzi. Zvinobva zvanzi iwe haufanire kunge uchiita pfuma kana inenge iri shoma kukunda vari murudzi vanenge vachiita pfuma. Pfuma iyo yose inotorwa nenzira dzemishonga yobva yaiswa kwauri iwewe. Saka ava vazhinji ava mushonga ndowega unenge uchiona kuti uyu ane chipo, uyu ane chipo. Chaunenge uchitedzera iwewe ndo zvamakawimbisana nemushonga iwo usati wautora. Saka zvaunotedzera mhiko ndokuona kwako. Eh, asi madzibaba eh, kukauya munhu eh, achiti inini ndoda kuromba eh, munokwanisa kurombesa here? Isusu tinorombesa mushonga, mushonga watinorombesa mushonga wepfuma chete. E, tine dzimwe mhepo dzinoshanda nepfuma. Mhepo idzodzo ndo dzatinokuberekesa e, asi tisina mushonga watingakupe weropa kana chii. Mhepo idzodzo tinokuberekesa chete nenzira dzekuti unge uine laki rekuti ukashava zvinge zvichishavika. Saka munomu tinokwanisa kukupakatisa makwenzi ehurombwa hwepfuma chete. Alright. Uh, rega tibva tangopinda munyaya iri kunetsa mastreets mazuva ano. Uh, nyaya yemujolo. Nyaya yemujolo yatinetsei. Ah, yaita mukurumbira. E, nhau idzodzo zvinoitika ndezvekuti e, vakuru navadiki vari kubata mishonga isina kumira zvakanaka. Saka vakabata mushonga vakakusiirai mishonga iyoyo, imwe inobara chipfambi chisingagumi chekuti kana pamba haukwanise kunge uchigarisana nemurandarume kana kugarisana nemurandakomana kana kugarisana nemurandakadzi. Nenhau yei mhaka chikonzero zvichidaro inhau yekuti zvine vakazviteketera sekutsanangura kwandamboita ndikati unogona kupiwa murume wechikwambo kana kupiwa mudzimai wechikwambo. Saka nhau iyoyi yekuti vanhu vange vachiti nhasi vasangana havagari nguva yakareba vanobva vava vana zvinoreva izvo kuti mhepo idzodzo dzinenge dzichishanda. Saka kana dzichishanda kudaro hadzina chadzinotarisira pane vadzinenge dzakagara. Saka nhau iyi mashandisiro atiri kuiita kwoita dzimwe nyanya dzinongoita zvisinei nemhepo zvekungoti ndo zvaari kufunga kuita ende ndo zvaanoda kuti aita se aita. Dzimweni dzenguva ari kushandisa simba repfuma, dzimweni dzenguva ari kushandisawo simba rekugona kunge achitaura nevapwere. vaanenge achizenge vachishandiswa sevarandakadzi kuti nhasi apinda musha uyu abva, nhasi aenda apinda musha uyu abva, wodzimara agara pamba pasisina anoroora kana anowana. Saka mhepo idzodzo tine nzira dzakawanda dzekusunga runonzi rukawu. Tikasunga rukawu tinoreva kuti vaviri ava Tavaisa pachitsividzo sekutanga kwavakaita vachivimbisana kuti isusu hatichazenge tichisiyana kudakara mukuparara kwedu. Saka chivimbiso ichocho ndochatinoshandisa tinobva tasunga angave mudzimai ari kuita gumbo panze gumbo mumba kana angave murandarume ari kuita gumbo mumba gumbo panze tinosunga nemhando dzakawanda dzerukawo. Hazvizosvike here kana pakuparara kwevanhu zvimwe zviya zvokunzi munhu anonokerwa munhu aita sei? Zvinoenderana nekuti makwenzi aya watora api. Kune mamwe anogona kusvika pakukuparadza nenhau yei makachikonzerwa ndezvekuti iwewe unenge uchiramba chokwadi chinenge chichida kunzi chibvumwe kuti usunungurwe. Zvinhu zvese zvine makwenzi ukangobvuma chete chokwadi chako hakuna kuparara kwaunoita unotosunungurwa ende mhepo ndo basa radzo. Ya e, ndine nyaya yengozi e, chiremba e, nyaya dzengozi munodzigadzira sei ah, nekuda kwekuti kune mhuri dzakawanda dzine matambudziko? Nhau yengozi magadzirisiro atinoiita ndeyekuti mushonga wengozi ndingakunyeperei kana ndingakutaurei nepasipo mushonga wengozi kuiripa. Saka ini chandinokwanisa kunge ndichiita chete ndechekuti kana pachinge pauya vapwere nenhau yengozi tinotaura neakabaiwa nekuti ngozi kazhinji munhu akabaiwa akambunyikidzwa kodzero dzake akaparara zvisina nzira mweya wake munhu iye unenge uine shungu shungu saka kana uine shungu shungu kudaro zvinoreva kuti ndoinodzoka mumusha ichizonzi yaangozi. Saka ngozi isu zvatinoita tinotaura nayo tataura nayo todaidza ndiwe nhingi ndiwe Gibson orit Gibson zvauya mumusha uno uri kudei Gibson wakaitwa sei Gibson otsanangura achiti ndakabaiwa nanhingi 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 dziri nzira dzekuti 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 pwere yacho iyoyo nerudzi rwavo tinovadaidza tovatsanangura kuti iyi mhepo iri kuti imimi makabaya neukuru hwenyu neudiki mukambunyikidza mupwere ndesaka adzoka Iye anobva adzoka tichimubvunza anofanira kudzoka achitsanangura iye kuti anoda chii kuti azorore abve mumusha iwowo waanenge achitambudza sengozi. Saka mushonga wengozi kutaura nayo yobva yaenda yoripwa. Ko vaya vanoti vanotsipika kuita sei? Zvazvinoita manje mweya iwowo wavanodaidza pachimutauro chavo chechibhunu wachitsanangura wachiti kune mweya unonzi wemagofas. Mweya iwowo ndewekuti wasvika muna chiremba havasi kuda mutoro wobva wangoti e, ndichasunga ngozi wobva wangosunga. Havana kusunga asi vafuratidza. Zvinoita mhepo iyo ikafuratidzwa ikatenderera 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 mhepo iyo painotsipikwa ichinge yatsipikwa eh, hairari kana kuti kurara inotomuka yotombotanga kuenda kumwe kune vasina mhosva murudzi ichienda kupi nekupi nekuda kwekuti unosvika mukati memarudzi iyayo vamwe vakuziyawo zvechinamato kana kuti zvechikaranga vanoenda vanongoramba vachiidzosera vachiipumha inodzoka futi. Saka mhepo mweya wekuti kutsipika ndikataura ndichiti kunyepa hakuna ngozi inotsipikwa inoripwa ngozi yotoonekana nemi zvakanaka naka e, yototaura kuti ndakuenda handichadzoka ndinotenda nekundiripa kwamaita kana ichikumbira mvura yokumbira mvura yobva yanwa yototura yodzokera yonorara mweya wemunhu iyeye wochizorora kumarinda sekuzorora kwakatsanangurwa zvinofanira kunge zvichimira semamiro akaita seiyayo. Alright, yeah. Maita basa chiremba. E, mhuri yeZimbabwe e, ndiyo inyaya e, yatanga tinayo muzuva ranhasi tichitaura nyaya dzepasi chigare nachiremba Samson. Ngatisangane muzvikamu zvinoteera.